Fast Production. Kwa mupambi ndiye eni Ondo ino peswale ondo mani sifa gogogoi arimo yere mfana muroi daupanya ukuza kungezai handike mishonga yechiboi zvokuya kudanzi vakatsoma vonyepa kuti vakatuma nasindau yakanda katsamwa handingaseke ndichipimwa kubva kudhara vachikusiya uchingoenderera ndombokumisa ndine hasha usandisekerera kubva kudhara vachikusiya uchingoenderera ndombokumisa ndine hasha usandisekerera zvekudena muchitemba gondwa wande shuwa zvinoendwa neninini shuwa rinopondwa muzoriona shuwa rakatsondwa ngavabvunze kana mufana tindo kana vachitoda shuwa iri hondo mwana mudiki ndinotyora bondo ndomupwanya kutsa kunge hwindo kubva kudhara vachikusiya uchingoenderera ndombokumisa ndine hasha usandisekerera kubva kudhara vachikusiya uchingoenderera ndombokumisa ndine hasha usandisekerera mani sifa gogogoi arimo here mfana muroi daupanya kuputsa kungezai handike mishonga yechiboi zvokuya kudanzi vakatsoma vonyepa kuti vakatuma nasindau yakanda katsamwa handingaseke ndichipimwa kubva kudhara vachikusiya uchingoenderera ndombokumisa ndine hasha usandisekerera kubva kudhara vachikusiya uchingoenderera ndombokumisa ndine hasha usandisekerera zvekudena muchitemba gondwa wande shuwa zvinoendwa neninini shuwa rinopondwa muzoriona shuwa rakatsondwa ngavabvunze kana mufana tindo kana vachitoda shuwa iri hondo mwana mudiki ndinotyora bondo ndomupwanya kuputsa kunge hwindo kubva kudhara vachikusiya uchingoenderera ndombokumisa ndine hasha usandisekerera kubva kudhara vachikusiya uchingoenderera ndombokumisa ndine hasha usandisekerera kubva kudhara vachikusiya uchingoenderera ndombokumisa ndine hasha usandisekerera kubva kudhara vachikusiya uchingoenderera ndombokumisa ndine hasha usandisekerera